Zviri sei guys, saka nhasi day 2 tiri kuno kuchiredzi kwa Gogo vedu. Tikuita zvakawanda. Nhasi tikuvaka bathroom iri naGogo. We're doing our bathroom definitely because tamuka makuseni pasvaga pekugeza tapashaiwa. Tikati alright, what can we do? Ngande kudondo totese tinotima matanda edu tovaka bathroom yedu. Then tichiri ipapo zvakare builders aripo arikuita zvakasiyana siyana. So I'll be talking to maybe andisikuziva kuti ndi representative kondi leader vachitiudza kuti vapa level ipi yachoni pakuti imba yaGogo inge ichipera. Ini masangu ndikuona nge vapa level yemapranga. Mami mwachana ari kuri yemapranga aminoti level yemapranga ine ichinzi chii but ndio yavava iyoyo. So yeah, ndinonzi vaganganwa ndine leader wevakomana vari kushanda pano. Iyo zvinezvi tava kuisa roof. Then ndoona kuti kuswera mangwana plastering tinopedza. Then pozoita mafloors. I think kusvika paFriday mafloors tieta pedza. Taiti mbichana yakavhara face. Zvamuri kududwa. Zuds. It has sweet 16. Alright. Wondi masvika nhasi handiti. Ndasvika nhasi Alright. Saka ndauti ndizoona vakomana vangu kuti vari kufambisa basa zvakanaka here. Saka ndaona rinenge riri kufamba zvakanaka. Alright. Apa inonzi chii? Iye zvino vari kusungirira wall plate iroof. Vateni vari kusungirira wall plate. Saka vari kusunga simbi inonzi tang wire vari kusunga kuti kusunga kuti roof isatorwa nemhepo. Saka imi mabva kana ndisina kuresha kuwa mabva futi kuzaka. Ndabva kuzaka Saka zaka yakabatirira zve. Chaizvo. Why guys zaka jerera yauya ikati isi ndinenge chida kubata zviri panapa. Asa ndahwisisa. Takavona muchemberi uyu mazuva ati pere achinetseka pakugara. Saka ndokubva tauya takambozobatwawo nezvimwe zvakambobatavo. Saka takambozodhileya but isu tinenge tichiona kuti saka ndotakazoona manje kuti zvinhu zvedu zvinenge zvabuda zvakanaka. Saka iyo zvinotabuya manje hoti kuti tichipedza basa raGogo. Zvakanaka. Muchititaridzawo kuseri kwacho kuti kuri kufamba sei. Ndaona mukati ini zvebuilding handinasi kuzviziva asi. Iko zvino tiri kuplaster. Tinokupedza kuplaster. Basa ramanje tikapedza roof toita beveling. Iyi ndio yamuri kutaura muchazodzoka futi mogadzirisa. Togadzirisa kumusoro tapedzarisa roof. Then tazopedza tichasaga apron pasapo. Apron ndochi? Karubhenji kayaka kesemende kayaka. Kuti vagozogara zvavo. Kana kuti imba yedu isacherwa nemvura. Alright. Mati apron. Ndafunga kuti aeroplane. Alright. Imvura zvakare iri kuuya kana kuti chichikuitika? Imvura iri kuuya. Zvakarongeka. Kuti mangwana titokula. Wow, this is so nice guys. Mvura iri kungouya havo Gogo vari pano ina Gogo chipinda pasa matondo. Alright. Touya apa. Avari umusaka vari kuita sei? Vari kusunga futi nerimwe side kuitira kuti zvipere one time. Window. Window frames. Window frames. Asi maglass echekisa ndo asati apo. Saka zvima window frames zvakawana wakadonate. Ndona sokuti iye isuyekera machine medical mission I think ndiye yakauya window frame. Saka kwachangosara bande zvekuti zviglass kwacho ndo zvitengwe ndo zvisipo. That's so nice. Munogona kupururudza mbururu. Ndinogona chaizvo. Itaitiwo neexample. Asindazoseka. Alright. Saka esa yamadrama tikuona zvakare. Ndiye mvura. Saka metiri vedu kureva kuti inogona kungopedza imba but makazvitarisa budzi munofunga kuti imba iyi ine mazuva mangani kuti inge ichinzi yaperesesa uye isu tibude mumabedroom edu emota timbopindawo tisati tasiya hope zvingane mazuva mangani? Tuesday next week zve zvapera. Iko zvinotatoya zvachose vakomana vandobva vapedza kupedza chaiko. Maya zvachose? Zvachose. Tetitose asi neni chibuda hangu ndichiinda asi vakomana vanenge vari pano. Kusvikira. Ndavuka mazotibikira wofutika. Alright, iri bo. Saka ndapa mamwe mashoko amuda kutaurira Mwari wakuona right now ruzhinji rukubatsira Gogo including your mission nesu tinonzi maShemarians kana kuti SHEMATV. Ndezvipi zvamuda kutaura? Ini zvendoda kutaura ndiri kuda kutaura kuti mamission akanaka. Anotarisira vanhu vanenge vachitambura vachivabetsera
saka tinoda kukurudzira kuti dei varamba vakadaro vachitarisa vanotambura vachivabetsera. Ndona ndo mashoko angu ko SHEMATV SHEMARIANS ndasvikawo pano ndikaona vachimiramira chaizvo kuti basa raGogo ridini rinde mberi. Kana izvezvi zvandiri kutaura pano ndivari kutonditora ndidzikwa amene tikupi kwetichaida saka ndafara zvikuru nebasa ravanoita rakanaka iroro. Tinotenda. Kunoku kunonetsa mvura saka vana mufundisi vatobva nemvura muchiredzi chaimo iri mumadhiramu awo. Munhu wese ari kunoku ari kushanda haasi kumbozvitarira kuti ndinei kana kuti ndakadii. Munhu wese ari kubatsira. Ayo madhiramu acho ayo vabva nawo kuchiredzi mutaundi chaimo. Hanzi kuno kunonetsa mvura nekuti kunoswerera zuva rose vanhu vachidii vachichera mvura. Ine mere buti mvura yacho inotoshayikwa usiku chaiwe. Saka patete takavata mwanangu achibhizi kuchera mvura. Kosaka kokuwacha unodii munhu? Imwe musazobati nemaoko isarashika futi zvauri monya wani. Hanzi rimwe rakuzara mafarani ruoko ndoyekere ndo tepi yacho. Izvi zvitsva izvi kuvhara setepi crazy. Sigadzira pachiuya ndichibatsira manje. Iyi metodi yasandamboita mbuya saka ndofana kudii. Aiwavo motesa padivi motoseka ruoko rumwe rwakadai. Uri kunakirwa maiwe handisi kuziva naiyekera hanza nomumwe bhidho anofarira zvekubika ndongoisa here mukati manoisa mausibodii ndinongoisa navangani ndinongoisa nyanga mukada tu anonzani anofarira kubika chiravutukwa vanoti muchiravutukwa chiravutu ndizvo here pari panofarira zvekubika ndoisa masamba mangani mupoto ava ndinamboziva ndinawo masamba sozuva ndoisa mangani mupoto yakazara. Hanzi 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 regendi yemedium masamba ndokosa kumaisa bhatishi matibheka andizozvindoisa sei munongokanda inobipinde zviviri mongokanda shuga ndoisiramo mopima chivharo chei chinokwana T48 chivharo chacho chirimo ichi some more. Mangwa samba Yes. Mangani. Mango 4. Yes. Wait a 4 so. It's good, yeah. It's good. Kutiwe kuti dogo. Yes. Chimwe chimvu chigumbure manje chiri ichi. 4 it's good. Yeah, 4 it's good. Yes. It's good. Samoti ndopima umu. Mukangozadza checho. Kungoti iri mupoto. Kana iri tipoti chere ipi nepi mukangopima mvaro yatokwana. Ziombe waya nyaya kungopima mvaro waro yatokwana. Nei handichazivi. Ndoda yatichecheteresha. Didai. Ndodira. Didai chitsere kana dai. Toisa baba. Ndoma bvisa kana yachinja kana nditi. Isa baba. Mama izvozvo here kuti yembomi
ita masitorya edu. Ya sitorya. Amene. Ndowedzera muto, wanzanzi muto. Se supu zve. Hino mawedzera muto. Gogo anda kuti waneda supu. Zvimuto zvaiswa. Paita mwanda muto wakawanda zvina igogo. Aiwa. Handizvezvo. Paribe gogo, paribe sutu. Paribe supu. Paribe supu. Paribe supu. Paribe supu. Ikani supu tu. Zvorewe iko. Hapana muto. Hapana muto. Hapana muto. Saka ndowedzera futi. Samo. Yes. Uyatopwa supu ya. Hanzi ngaibvi. Ngaibvi. Zvaita? Yes. Aiwa. Nguva ruso ruoko rwangu. Ruoko rwemabhiridha ndo vari kuda. Eya. Supu yakawanda. Taititi. Ndizvo kaka gogo. Angasiwa neni hove. Mola hove. Gogo vasimbulambo zva. Matomato zedaya maona zvegogo kumukira kwataita kumatomato. I think supu yaita. Kumukira kwataita kwashanda zve. Asi noto matemba acho achaguma amuka mvua. Ana kuita here. Zvaita boys po. Uya angada muto wakawanda zvaita here. Ari panozani. Nami yapera. Namo yapera. Uya zve uchiona. Ndiri mbuya wako here ini. Ya mtoti pakutira tito. Zvabva kuna medium wakuti timbuya. Mbuya bagweka. Isi totoda kutokuwa tito. Sauti supu yako yadini apa iwe. Zvadi. Basi noi. Futi zviri. This is enough. What did you? Kudini futi? Dzokora ari kudini? Supu ka? Oh nice. Saka mandidanire kana muchiziva. Ndawedzera mutoka. Ndawedzera. Manje zvinobva zvakushata manje. Zvaita here. Asina good. Unopera zve. Asataita here. Saka ndongomira kuti Watini vasinoi? Ichi? Pasina supu hapana chiro. Hapana. Paribe supu. Ndiyo mwani pa piece 1 muto zvatofara. Piece 1 edemba here. Womatemba. Vaiwe. Na gogo. Zvadi. Piece 1 edemba. Supu. Yanaka. Yozoita muchururu mutumbu. Chempa kure guys. Apa kuda gogo manje apa.